Right, wagwan people makadi muri Zimbabwe and welcome back again pana patinenge tichikupakurira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika patiri tichikuudzai zvinenge zvichiitika especially mumachechi umo nhasi ndatinge timboende kuchechi kwaProphet kuda kwashe Jose kunova kunoitwa iko kuVictorious Family International Church. Last time pana video raProphet ndakaposta then vamwe vanhu vaiti aiwa zvikunzwisisika but now ndava nevideo yekuti ukaona usingatende muthis video which means haisisiriwo problem yedu kana kuti problem yaman of God kana kuti chii. I know kuti kuna madoubting Thomas kunzoko but madoubting Thomas anozobhelievha aita se aona anozobhelievha aona. So now ndine video repanapa ndofa muri kuona murume akagara apo kuti ane disease iri pa vane dambudziko riri paskin ndofa muri kuona zvazvakaita ende panhu pakadaiwo hapana panonzi pafekwa bhidhiri kana kuti padaidzwa munhu hapana patingamboti ibhidhiri. Pashanda simba raMwari amana ngatipewo sando kuna Mwari kana vachinge vaita se vachinge vabata basa rakanaka kudaiwo. Ava vari pasaidi ava this is Prophet kuda kwashe Jose vachinamatira munhu akatanga kumunamatira kusvika apo. So now ndine testimony yavo yezvaanga akaita before nezvaava now kuti munyatsoone munyatsobhelievha. I know kuti hamubhelievhi ka vamwe vedu mune mwoyo yakasindimara mune mwoyo yakaita sedombo yekuti kuti muzoona matenda I think munofanira kutenda maona sevideo muchatenda maita se maona. So ndichaplaya this video then mobva makomendawo kuti mariona usay this video. Tombe rebaba mabhavu vachiuya kuno kumberi ni zvenyu tiripo makadi yenyu baba mungatiudzawo here baba. Right, ndofa muona zvavanga vakaita nezvavave now papa vanga atori pabed vane skin yanyatsonaka ndima1 now inini nditoenda kuchechi kwako ndakatosangana navo ndakatona munhu ari atobho zvikutodaro but timboona inawo uye kwamabva. inini zita rangu ndinonzi Raphael Mabhavu ndakaberekwa musi wa4 April 1973. Mabva kupi munhu waMwari? ndabva kuchitungwiza panonzi paC Junction ndipo ndabva. Vabva kuchitungwiza omberera Jesu maoko. Saka baba takuti mutiudze kuti musati mauya pano pane video yataona yekutanga makarara pamatress. Dakuti mutiudze kuti chii chakaita kuti musvike pacondition yamakasvikayo baba. Ranga riri gore ra 2022 paChristmas ndakanzi nemwana wangu Dedi ndinamirewo kaBridestand ndoda kugocha paChristmas neshamwari dzangu tichirukana musoro bhozi mustudent paBhindura University. Saka ndakanama Bridestand iyoyo kadiki kaBridestand kandakanama kaBridestand pari paChristmas. Saka ndaitsva netusimbi pagumbo ndo pakatanga kuita matuzo. Asi chakandishamisa ndechekuti simbi dzandakacheka kaBridestand kadiki ndinokwanisa kuita usiku hwese ndichicheka simbi dzematank usiku hwese overnight but simbi dzakandipisa handina kumboita kana 3 hours ndichicheka isimbi shoma. Saka ndakatsva paChristmas pa2022 chibodza munhu ari padhuze nekuti 2022 ndo pakatangira nyaya dzenyu baba. ndichibva ndaita matuzo ndichibva ndaenda kuclinic musi wa29 December ndichibva ndapiwa majekiseni 10 kuclinic. Ndakasvika musi wa3 ndakanga ndisisina simba ndakanga ndisisakwanise kufamba zokuti majekiseni achona kuenda kuclinic wandakaita ndakanga ndakutomanikidzira kuenda kuclinic ndopa ndakapedzisira kufamba ipapo ndingangoti musi wa 5 January 2022 ndo pandakapedzera kufamba
baba vari kuti vakagumisira kufamba. ya pakashata mukupanzwa vakapedzisa kufamba 2022 kusvika nawo tiri muna 2025 ndipo wakazowana ruponiso, which means kuna vanhu vachifunga kuti mabhidhiri ari kuitwa, hatisambi kuti mabhidhiri ari kuitwa ende mamwe acho tiri kumaexposa panapa mune muchizviona kuti hatisapoti mabhidhiri. But if you check this video, nyange zvakanzi rutendo rwako, your faith iri kupiko, iri kuCape Town iwe uri kuZimbabwe, unofanira kuonawo kuti this is real. Musi wa 5 January 2022 2023 ndobva mazoya pano rini baba? ndakazoya panapa pa 2025. Vakabva vauya panapa gore rino iri 2025. Pamakauya pano baba, manga makarara musingagoni kufamba kana kuita chimwe chinhu? Inini kurara kwandakanga ndaita, ndakaenda kuchipatara kuHarare hospital. Madoctors vakatesta ropa zvese, vakaita zvese, hapana chavakawana chavakandipa ripoti kana vakandipa ripoti. Vakangoti sisi tatesta ropa rako zvose, taita zvese, hatina chirwere chatiri kuona pauri. Saka kuti ungorambe uchigara muno muchipatara muri mazviite, itodzoka izveni chidzokerei kumba mutonogara zvenchi, mutonogara kumba. Ndichibva ndati alright, chindinyorerai ndinokwanisa kuenda kuBotswana kana kuNamibia kana kuSouth Africa kuti ndinorapwa ikoko. Wakanditi hapana chatinokwanisa kuti tikunyorere bhozi, hapana chirwere chiri pauri, ropa rako ritori clean. Wakangofanana neumwe munhu wese ari kuita ari kufamba panze. Asi inini handisisakwanisi kana kufamba, ndanga ndatoparalyzed ipapo ndisina kana simba. So vanhu vaMwari, with that condition yatiri kuona iyo, vana chiremba vari kuti hapana chatiri kuona kana muropa rako. Let us watch on our screens. Hakuna kana chatiri kuona muropa rako. Necondition yatiri kuona on the screens, kuri kunzi hakuna kana chatiri kuona muropa rako. Vakaitwa matesti ese. Saka I remember kuti baba vachibva muchipatara vakabva vauya pano, ndizvo ka baba? Hatina kungouya pano kuti chibva kuchipatara. Takanga because kuHarare hospital ndakakubva 2023. Saka 2023 wese na 2024 wese taingofambawo mumaprofita mamwe nemudzin'anga waingouya, waitoita zvokutoya kumba bhozi ndanga ndisingakwanise kuita sei, ndanga ndisingakwanise kufamba. Pane pakazoitwa all night yekuchitungwiza gore rino iri, ndo pakauya mwamai vanonzi mai Ketani rokuchitungwiza, ndo wakauya kumba wakanditi ndakanzwa kuti mune situation yakaoma, isisu tine all night yatinayo kudii kwaseke kuchitungwiza, madi kumbouya mamboita sei, mambozama. Ndobva ndahayirwa motikari, ndobva ndaenda bva ndaenda kuchechi kudii. Profeti hawana kuita sei, hawana kuuya. Mai wayobva wati aiwa hazvina problem, isisi tinopindira chechi kuHarare kuCity Sports Center, chitsvagai futi motikari muite sei, muuye kuno. Ndopandakatanga kuzouya kuno kuchechi kuno, ndopamaviri andakaita kuno. Mauya makauya musingagoni kufamba, musina chamunogona kuita. Inini pandakatouya kuno kumwe ndanga ndisingagoni kufamba, plus ndanga ndisingaoni zvokuti profeti inini pese pawaindinamatira profetika ndakanga ndisingawaone fesi yavo, ndisingatowazive. Ndakatoita about ka4 kawakandinamatira profeti, ndisingawaone masanga, asingawaone, ndisingaite zvakatanga rinizvo? Zvakatanga muna December 2023. Muri kuputika chii chiri kuti zvakatanga sei? Ndakanzi nemwana wangu
pakrismas ya 2023 dedi ndiwe dhirowo kabryson ndinoda kugota neshamwari dzangu ndichuka musoro. Saka pandakacheka simbi tumafragment twaibuda pagrinder ndo twakatanga kundirowa musi wa 25 December. Saka ndakazozinzwa ndakugeza musi wa 26 kuti makumbo anga ari kuita sei, makumbo anga ari kupisa. Saka musi wa 27 ndo pandakatanga kuita matuzu. Saka matuzu aya aiti akaputika obva apisa ganda. Ndakazoenda kukiriniki inofunga musi wa 29 December pandakaenda kunonzi kupopulation kuchitungwiza ndobva ndapiwa majekiseni 10. Saka pandakabayiwa majekiseni 10 aya zvakabva zvatanga zvaoma kumakumbo. Pandandapa majekiseni rechi7 zvakabva zvatanga kubva zvajamba manje, bva zvajabva kumakumbo bva zvauya padumbu. Zvauya padumbu bva zvandipisa dumbu rese bva zvajamba padumbu ndobva zvazoya kumakumbo musijongo bva zvazondirowa musana bva ndatsva miri wese. Ndopandakazoenda kuHarare hospital ndakagara about mwedzi ndiri muHarare hospital. Ndobva ndaitwa mablood test ese ndobva ndagara mwedzi ndiri muHarare hospital. Ndobva watonditi isisu takuita matest tashaya chirwere pauri, hatina chirwere chatawana pauri, chitodzokerako chibuda chidzokera kumba. Ndobva ndatobuda kumba ndobva ndatoburitswa muHarare hospital mwemwe ndisina kupora. Ndobva ndisina kupora 20 mwedzi wese ndakagara muhospital. Ndobva ndaenda kumba, ndobva ndangogara kumba, ndobva takungoitawo izvo zvechiprofita uchienda kunganga uchidi. Saka last week ndopakauyawo shamwari yaadzimai wangu akati kunoona iti kuchitungwiza iri kweri kuitwa All right baba, munotenda here kuti Jesu anogona kukuporesai? Ndinokutenda kukuru chaizvo kuti ndinopora. Saka amugone kufamba, hamuna chamunogona? Handina chandinogona. 2 years ndakarara ndakadai. Ndani 2 years ndakarara ndakadai nemusana ndakadai. Handina chandinogona. Handikwanisi kana kusimuka kana kumira. Look at this man. We believe God is faithful, right? Yes. He's a faithful God. Yes. He's a wonderful God. Yes. He's a good God. Yes. He's a precious God. Yes. He's a loving God. Yes. He's a loving God. Yes. Thank you, Jesus. Oh, Rabazete. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. You are a marvelous God. So, Lord, all I need is you. Jesus, all I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. All I need is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. ndisingawaziyo bhosi pandakatouya kunoku ndakanga nditori paralyzed ndisingatokwanisi kana kusimudza musoro. So baba pavakauya
Number 1, he was blind. Vanga vasingaoni. Number 2, he was paralyzed. Vasingagoni kana kusimuka kana kufamba. Ndobva manamatirwa nemunhu waMwari. Chii chakazoitika baba? Saka inini ndichinamatirwa kunoku nokuti kugara kwatakataita kumbaka ndakanga ndatongogarawo semunhu wekuti inini hapasisina kwandichaenda because handisi kura chirwere chandinacho handina chirwere chine definition. Saka kwakungogarawo kwokungoti ndiri munhu angogarawo. Saka changomirira izuva rokuti ndiite sezuva rokufa ndo ndanga ndakungomirira. Saka pandakauya kunoku ndichinamatirwa naprofeti, profeti wachindinamatira ndichidzokera kumba, ndopandakatanga bhosi pandakauya kuno miri wangu wakatozvimba, maoko anga akatozvimba, ndakatanga kungoserera maoko. Ndova ndakatanga kuserera maoko anga akutanga kuchifamba but pesa panga asingafambi. Chimbombera Jesu maoko. No, you can do better for Jesus. Ombera Jesu, ombera Jesu, ombera Jesu. Saka tiri kuona baba zvamave izvi iko zvino nezvamakauya muri zvasiyana. Chii chakaitika paupenyu hwenyu baba? Inini chakaita chishamiso chekuti pandakauya ndichinamatirwa kuna profeti, inini ndandingoti profeti wacho varikungoti dhani. Inini ndinopora ndokungonzi Danieri. Saka zvinhu zvaitondinetsa plus ndakanga ndine problem yekuti pandinenge ndiri ndainayiwa nemvura. Ndaitongonayiwa nemvura zvokuti imi ndaikwanisa kungotota ndichinayiwa nemvura. Mvura yemi manga musingakwanisa kana kuti muzvinzwe. Asi pandaitoya kuno profeti ndaitaudzoti profeti inini ndiri kunayiwa nemvura. Saka waitondinamatira wachiti aiwa zvichaita zvichapera. Saka ndakazobva kuchechi kuno one day ndopakatanga makumbo angu ndopakatanga kuchibvuma kufamba kupeteka. Ndopazvakatangira manje kuti makumbo akuita akupeteka nemaoko akupeteka zvakutanga kupeteka kana ndakutanga kuchigona kusimudza musoro. Amen. Manzwa baba vati chi hanzi prophet vaingonditi it is done. It is done. Chibonza muna ripoti zine ukuthi it is done. Right, apa manje apa wanga kuenda huma streets kuti vanoyatsonzwisise because panoitika zvinhu nga teda kuti because we know kuti tinena Doubting Thomas kunzoku. Saka panoitika zvinhu vanofanira kuti vazive chaizvo zvinhu zvikuita se zvakaitika. Saka apa wanga waendawo kuti wambonzwawo vanhu muraini imomo mavaigara kuchitungwisa iko kunyatsonzwisisa kuti condition yanga yakamira sei before then condition now yamira sei. iyeyu akatozvarwa makumbo ake achitofamba ese ndakakura ndichimuziva ndakakura tezi zvinotishambisa chatasingatendekuona takuchiona tichizvikira zvachirikuzviti zviri kundishambisa thanks papa siyapo titengesere airtime ipapo handiti ndofunga pasi panapa mese munondiziva. Ndakatanga kuenda kuchechi kwapasita kuda kwaShe Jose. Ndichinamatirwa ndakarara pametress.
ndakatanga kutodzidzira kugara ndiri kongona profeti kusvika ndakukwanisa kugara ndikabva kugara ndikadzidzira futi kumira zvichimbe zvareva chandinofamba nacho iye zvinezvi ndakutokwanisa kufamba ndisina chiroka ndobva ndakaona ruponese kuna profeti kuna Pastor Jose uye hedu pano mugamuchiro rubatsiro hama dzako pasidhankcheni bese toona musi wandakatanga kufamba musi wa11 June ndakapedzera kufamba ndakapedzera kufamba paKrismasi ya2022 2023 wese handina kumufamba 2024 wese handina kumufamba 2025 kusvika musi wa11 June ndopandakazofamba after ndaenda ndanamatiwa naprofeti kuda Pastor Jose. Oyo. Tofura Mwari guys. Tofura tenda Mwari. Babala gore riripo usasamba kupedza gore rese usina mvira wambofamba. Wopedza the following year yacho usina mvira wambofamba. Mananga. Ndakazona rusununguku. Kana muri pano hama dzangu dzepasijanction. Uyaiwa tifambe pamwe chete. Anisika kaipa. Apa utondiona kuti wakatotudza ndakakuona inasiti makamira pachechi penyando kuna J5. Kana ndakakuona makamira saka ndakatotya kuti ndikuaproche noti maitozoshandisa zvandari maitoti hakuna. Asi Mwari ka. Hakuna Mwari. Anoshandisa. Kudenga kuna Mwari. Uenda pasipa nchukuyenga vanhu vakatoona kusikane chiwaudza vanhu kuti ndidzo hama dzangu dzakandibatsire nendozvekubatsira kuti It is done. aiwa muudze une kutenda ita it is done. It is done. Saka manamatirwa ndokutanga kugona kufamba baba. Saka iko zvino zvii zviri kuitika paupenyu hwenyu? zviri kuitika ndezvekuti inini ndakanga ndisisina tarisiro kuti ndichafamba kana kuti kudii. Ndakatozotanga kudzidzira kugara. Ndadzidzira kugara kwakuzodzidzira kumira. Muningi wanga achibva azonditengera chiwoka chokufamba nacho. Ndakanga ndisingatokwanisi kana kuti ndimire kana kuti kudii. Kwandinogara kuchitungwiza kunzvimbo yokuti ndinozikanwa nevanhu zvisingaite nebasa randaita sei nebasa randaita. Vanhu vakawanda vanhu vanoita sei vanhu vanondiziva. Saka kumba kwangu kwaitogara kwakazara vanhu vaiuya vachiita sei vachindiona wemachechi wakasiyana siyana. Ngatiomberei Jesu maoko. Baba vari kuti I think this is powerful. A testimony, it's a full package. Ine zvese vakataya kuratidza before, vakaratidza after, vakaratidza kumba vanhu vekumaraini vachipupura. I think mamwe ma-healing, mamwe ma-prophecy, mamwe ma-testimony anofanira kuti ave fully packaged like this one, because unosara uchinyatsobelieve kuti zveshuwa zvinhu izvi zvakaitika zveshuwa zvinhu zvinofadza izvo. Saka mune Zimbabwe, thank you very much for watching, for supporting DJ Sparks. Wakaenda kuma-platforms ese wakangosearcha DJ Sparks AW unongosvika uchitongona ikoko takazara ikoko wobva watifollowa, because every day, each and every day tino-uploada something. Tinoisa mapodcast pane podcast inopisa ikoko yatinoita inonzi Uncensored Podcast. It's a must. Unofanira kuiona that podcast. Then Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborere, waropafadzawo zvamunoita, ngazvisimudzirwe. Kuna nemabhizinesi awada kuzomaketa nesu panapa pakasununguka kutibata. Tinobatika panamba dzedu dziri kubuda paskrini apo 0774045235. Munongotibata ipapapa. We are open for business. Tiri ready kuti tese tinge tichiita basa nemi, tinge tishandidzana nemi. We are ready kuti tiite zvinhu izvozvozvo. With that, we are out.